Ndinokuchingamidzai pano pachirongwa papaivapo kare audiobooks patiri kupfuurira mberi nebhuku redu ndiri parumana nzombe chitsauko 7 rwainge rwava rwubvunza vayeni n'ombe kune vanadzo dzaingoboorerana apo dzaitenherwa mumatanga. Kana vaiva vapindwa nehondo ndiyo nguva yavaidimbura waya yamapurazi vachipinza n'ombe dzavo kuti dzivate dzichifura. Vaizofumodzitora mashambanzou. Vana amai ndiyo nguva yavaitsvaira svoto vachivesa mwoto. Rose nzvarakamwe yaVaHoyi akati regai ndiende kundotenhera huku yaiva nenhiyo. Kwaiva kwotonhora zvokuti zvitiyo zvaizofa nechando. Mbudzi yavo imwe aiva atonhera kare. Paakasimudza musoro ndokuti cheu, akaona a a musha waparara. Hana yakati tivu, mudumbu makarira semunhu aiva nemusana chete. Akangozokwanisa chete kuti, Mhai! Mhai! Tapera. VaHoyi pavakangoti bwa kuti vabude vakangotiwo a a sedawa. Masoja aiva asvika pamba apa varidzi vakarivara. Masoja akasvika achiita mumwe mumwe vachibva namativi ose. Idzo pfuti dzaiva dzakakokiwa. Zvimbwa zvaivapo zvakamboedza kuhukura zvichimhanyira masoja aya. Zvinhu zviedzwa, chembere yokwaChivi yakabika mabwe ikaseva muto. Pfuti yakangoti kamwe twaa, zvimbwa zvakatomhuka mudenga ndokuti kwakadaro umburu ndiye zii. Hazvina kuwana nenguva yokumboti ndirimbwa kana. Mai nomwana vakabatira ura mumaoko. Vakangoona kuti ravaiva vadya masikati ndirero. Vakaona pasina imwe zhira kunze kweyokupfuudzwa kwamupfiganebwe. Midzimu yechembere iyi yaiva yafuratira. Iwo masoja akatanga kuridza nekuchemedza pfuti dzavo kuti kererere keche, kererere keche, keche, keche vachida kuvavhundutsira. Gandanga iri kupi? Mumwe musoja wechibhunu akavhunza akasunga chisununu. Ma, ma, atiko, ishe? VaHoyi vakaita sovakanga vasina kuzvinzwa. Izvo vaida nguva yokuti vanyatse kufunga kuti vodavidza sei. Ndati gandanga iri kupi? Haina zheve here? Ngaikurumidze kudavira. Mamwe masoja aiva obvongodza pamusha pese. Mamwe aiva opinda mudzimba achigwedebura. Kana mikova yaiva yakakiiwa zvigonhi zvaikabwa zvowondomokera mukati. Yakanga yangova pfakacha pfakacha kudya kwamakudo. Huku iya Yakanga yafungatira zvana zvayo mumadziro, yakaitwa bhora nemusoja kusvikira yafa. Mambo, ishe wangu, handizive kune magandanga. Chembere yakadavira rwuri rushanga. Vaiva vasiti pasi gwadara. Vaiva votadza kumira nokuti makumbo ainge gusha. Taurai zvenyu mambo, muranda wenyu anoteerera. VaHoyi vakaenderera mberi vachiyedza kuti zvinhu zvivanakire. Makumbo nemaoko zvaiva zvogwagwadza nekutya. Mumwe wemasoja akatanga kubata-bata Rose aiva akangoti tikwi asingapfakanyiki. Kana kufema aitotadza nekutya pamwe nehasha. Dziya hasha dzechidhanana chinoti chanzwa motikari ichitinhira ichiuya, chinomira munzira chichizama kupikura motikari yacho. Chinozopedzisira chava pasi pevhiri chabuda ura. Kubva nhasi ndava murume wako handiti? Musoja uya aisekerera zvake achibata bata Rose. Rose akada kumupfira kumeso asi akaona zvakafanana nekukakata muswe weshumba. Akangoti zvaiva nane kuramba anyerere. Musoja wechibhunu aiva neshungu nemacomrades kunyanya. Akadhihinya vahoyi neshure kwepfuti yake kumusana. Iwe, yakamboona gandanga here? Bodo vashe vangu, hwava, zvokwadi tsvo, ndinopika kudai o. VaHoyi vakadeketera vachinge vaitaura nemaziso. Ndiani mazuva iwawo aiva asingazivi mabasa emasoja? Ndiani anga achavimba kana kuita hurukuro mwoyo yakadekara, hana yakawa nemasoja? Vamwe vaiva vadimurwa maoko nemasoja. Vamwe vaiva vagurwa zheve dzose kana kuchechenyedzwa nyama dzose dzapamuromo namasoja. Varume vakati kuti vaiva vachekwa dzava ngavi kana nhongo sembudzi. Vazhinji ndivo vaiva vagurwa misoro kana kupondwa namatanda namasoja. Ndiani aisavhunduka kurobwa nehana asvikirwa namasoja? Musoja wechibhunu akatibvura nebhutsu kumagaro kwaVaHoyi. VaHoyi vakandoti nemuromo mwocho. Bhunu rakatevera ndokutibvura negaro repfuti kumusana kwemukweguru uyu. Pavakangoti tsivarara VaHoyi vakabva vaita mvura. Munondiurayirei nhai vanhu vaMwari? Mwoyo yenyu hairwadziwo here nhai vanangu? Mongorega ndichipondwa nemurungu imi makangotarisa. VaHoyi vaiva vonzwisa tsitsi zvokuti mamwe masoja echitema aiva ongozvishingisa kuramba vakangotarira. Inonyepa, ngaitaure idi irarame. Ndati yakamboona magandanga here? Murungu uyu aiva osimudza pfuti kuti apamhe kudhinda chembere neshure kwepfuti. Ndarwadziwa chiregai ndidudze zvandingafa kukangova pasi. Mubhunu akabva afara. Mamwe masoja akabva aunganira mbuya iyi samapere aona mhuka inokamhina, kana semawanga aona chitunha. Asi mamwe masoja ane chitsama akaramba achimira-mira kunze kwomusha dziri nharire. Raiva gurusvusvu rawo samakudo. Masoja aya aiva anzwa runyerekupe kuti macomrades aiva amboita musangano mumusha kana mumamana umu. Munyama wavahoyi wokudyirwa munda nembwa sovakarima nyama hwakangoita kuti pamba pavo panangwe nemasoja kuzofeya-feya. Nemabasa avo ohutsinye, vaiziva kuti chero imba yavasvikira vaikwanisa kusvinha vanhu vacho kudzamara vawana zvavaida. Mumwe musoja wechitema akabva ada kuti vaHoyi vakurumidze kuti danangu. Vaiva vasingadi kugarisa pamba apa. Vaityawo kunyangirwa nemacomrades. Zvikara zvizezanwa. Mbuya chiti iwoyi woyi vokubasa vachiko. Mbai mbai mungaridzwa nemurungu uyu. VaHoyi vakadzvokora soja iri neziso dzvuku rainge rakasara muzhara nechinangunangu. Vakabva vatendeseka kuti vamwe vanhu vatema paganda chete, pfungwa nemwoyo varungu. Pfungwa dzaVaHoyi dzichakabatwa mukuzvonda soja iri. Rimwewo soja rakaona chizukuru chavo Giviti chouya kwavari. Nguva yose iyi chaiva chakavata hacho. Chakazomutswa nemasoja aigwedebudza mudzimba. Chaichema. Musoja akatanga kuchiona akachibata negumbo ndokuchiita guwe. Chiregai ndikuudzei vehama ndokutaurirai zvose. Kubereka kunorwadza vanhu vaMwari. VaHoyi vakadeedzera. Mhai, mwana wangu ofa hake! Rose akatanga kuchema. Hamuchivaudza here mhai? Aiva agurwa kunorira. Heya, Iri doro ramunobikira magandanga nhai? Akadaro musoja aiva awanikidza chipfuko chedoro chaiva chakanamwa nevhu. VaHoyi vaiva vachisiya kubva pandari yavo. VaHoyi vaivavarira kuzochinwa zvavo vega vachingoita komichi komichi. Zvino vanga vasati vachivhura nokuti vavakidzani vanga vachiri kusvika pamba pavo vachitsvaga muchaiwa. Chipfuko chakabudwa nacho. Masoja akagoti pachiri svata vaingonatira kubva muchipfuko vakaravadzana mupaka changoti tsvai asi haichadi kurondedzera. Bhunu rakayeuchidza ranonokerwa. Wava vashe vangu ndakatanga kuona gandanga ee pa pa pamusha pamusoro apo. Ndai. Ndopani pamusha ipapo? Uye rini? Musoja aiva aburitsa chibhuku nepenzura akabvunzisisa zvakare, Imi titaurirei zita renyu, murume wenyu. Handina murume, akafa hake. Ini ndonzi VaHoyi. Pamusha pandataura ndopa mutusva. Patova nevhiki dzakati o. Chiregai kundandama, chirondedzerai zvose. Nokuti imi maindoitei pamakazoona gandanga? Uye raidei gandanga iri? Uye pungwe yakazotora nzvimbo nguvai? Musoja uya akaenderera mberi. Itai chop chop. Aiva manheru. Ndakati regai ndinotsvaga zvimunyu kwaMutusva sezvo vari ivo vanowana. Oti vanotora uya wemumakerebhu unoisirwa mombe mumapurazi. Kana kupinda mumapurazi vanombotya here baba ivavo? Vanoti kunei? Nyika yava yedu. Kana n'ombe handiti vanombotovhiya? Vanongoti vanoseva newenera kana makabhichi. Handiti papurazi apa murungu wepo akatiza hondo. Zvino ivo baba ava vanondoba zvakasiiwa nemurungu uyu zvakaita machira, mibhedha, mapadza, ndiro, zvipunu, haiwa nezvimwe. Oti ndiye cheyemani webazi remagandanga muno mumusha. Zvino ndanga ndati ndakaona gandanga richisvika. Rakapinda ndokutaurirana. Handina kunzwa kuti zvinyi ini ndaiva ndatotiza. Vakambotura mafemo vachifunga kuti voenderera sei. Vaiva vafunga kuti havaizombofa vega kana zvoita sei. Musha wose waitoti uparare, ivo ndivo vakachida. Mazishura, ini zvandarobwa. Ndiani muno mumusha arobwa? Ndiani asvika kuzonunura? Vachazvionera pamhino sefodya, ndinozvitaura chete. Fokoro! Idzi dzaingova pfungwa dzaipishana mumusoro waVaHoyi. Eh, ndokuzodii? Taurai zheve takateya. Kana naiye Mutusva akataura ega kuti pamba pake pakasvika gandanga oti mujibhazve. Aizve muchembere. Zvawambotizve ndichairman wava papizve? Musoja akavadzvokora neziso rakatsvuka ropa. Aive akavatendeka nekamunwe kaidedera. Homwo mwanangu ihanganwa. Iye akapupura ega kwandiri kuti akasvikirwa nemagandanga. Kana zviri zvepungwe ndizvo zvamungataura here? Nyangwe mukabvunza chero chana chipi nechipi munonzwa chichingotaura. Pasabhuku ndipo pakaitirwa pungwe. Endai munozvionera ini ndapedza. Chindiregerai ndapota. Nhoroondo yose yakapihwa naVaHoyi yakanyorwa pasi kuti varege kuikanganwa. Masoja aizviona zvawo pachena kuti pamwe chembere yaipota ichinyepa, asi nehutsinye hwavo vakada kuzvibvuma zvose. Vaikarira kumbochenjedza vanhu vomusha uyu. Zvino ivo kuti vasatengeswezve nechembere iyi, vakafunga zano vakaipa chiovha-ovha. Vakataurirwa mashandisirwo acho. Vakataurirwa kuti vachichengete pakabata pachisingafungidzirwi nani zvake. Vakaudzwa kuti vaifanira kuzochishandisa kana vaida kurarama. Vakazopihwawo magaba enyama, ebhinzi kuti vafare. Pavakaenda vakatora Rose. Musha wakati n'onono. Vakati vaizoda kudzokera vanhu vavo chifumi. Ndipo pakasara chembere yasiti vhorokosho. Vanhu vaiva vapindidzana mudzimba. Kana paina akaona manana aya pavaHoyi, haana kuzosimudza musoro kana kuzvitaura pachena. Kana paina akazviona, akazviita zeve-zeve, kamberevere kanopisa matanda mberi. Ihondo. Ndatenda nekuteerera kwenyu.